Caesar Dave. Abo. Chidise. Apana zvangu. Kubva kupi kweva? Apinda kupinda. Kupi go. Artisan. Na Gosalo mese munhu artisan uyanovhara mvura. Uyanovhara mvura iwe unobadza magetsi. Ayo munenge munayo here mari yacho. Ngwani ndinopiwa $600 wakawanda. Ukara upo hiyo sisi. Kupi? Nanainzi. Kwa wewe Gosalo ukara. Neno. Oh. That only 2 months. What's the next week? Sure. Ma? Ndagara nchitooneka. Iye ndasiri kuoneka. Iyo ndosiri kuoneka. Unotipwa nani? Iwe unofana uzitipa wewe. Kura nekumusoro kunyedira. Kunoba. Kazoma. Salama mshuna nganga. Vaiti Caesar na Gosalo akafa vataurei. Muresaka mafanzi. Muresaka mafanzi ya UK. Nishamwari dzenyu. Mafanzi enyu shamwari kuti. Ndaupinda pa video ipapo. Ndatopinda ipapo. Uya bricks ndapinda ipapo. Papo ndapinda ipapo. Baba moja papo. Azisho kuneberana. Aiwa. Siripo atikwenda kule siri. Kwenda kutiza chimwe. Ayo ndoya sura position. Ayo ndaita apa position yenge yavharwa na Wedzera. Wedzera ngavhara position. Mama moja pa. Mama moja. They are live and kicking. London wanaenda tena kuhasha. Ndio sasa ngasakura. Unachikira mimi unakona kufanya ma extend, unakufanya ma extend. Au mshuara usikasi. Abo boss itaula kwa hodi zake za zapira pesa. Asi ya road, extend postala ngona ukataka 2000 utenga kajambo analyze upindo papo na nguruwa ngonya inoneza vanhu vasina mari akaona 2000 akuda kubatenga motikari wakupinda paruda vanhu vane gauro zvinokona akabvunzwa nasi dzakatana mapurisa kunobva hana corruption but vanhu tisine corruption vanhu varikurudzira kuova kuti uchitongomira ipapo purisa chisvika obva watomira but anyways tina Caesar pick up Shingi Mgwara na Grey variko kuEngland ikoko tochende pamwana tozena fara shambani atiko tapera kamoto yani Kopas na ata ngonjo vasikana tinawo hobho saka zviti tongomhoresa mesa vasikana vanondida I love you too vese I love you too nemamonya angu aya old timers pane patakambotadza kuwirirana patakuwirirana kakura simako